Ndanzwa profesa vachiti chirungu chinonetsa. Ko isu tozoita sei? Asi 70 ndakadzichinja kare. Last time I said 8. Andiri 70 ndakadzichinja tiri kuopareta tiri pa 80 manje ndichachinja pa 80 ndoda. Asi vanobva pa 80 kuenda kumberi unofanira kunge uchibvisa chegumi chako. Pamwe pese togona kumbotaurirana pane zvinofanira kuzokuchengeta zvokusiyanisa nevamwe. Handizvo here? Pane zvinofanira kukuchengeta zvozokusiyanisawo nevamwe. Handiti pane asiya dhayari rake. Handira profesa here? Ndira leader. Ndanga ndakuda kuvhura kutsvaga mavhesi ndikaona kuti runyoro rurimo rwakanyanya kunaka harusi rwangu. Asi handwriting yemaprofesa inoda kungoenderana nemagrade 3 or 2. Vanenge vanyanya kunyora vaningi yodzokera kumashure. Amen and amen. Handizi ndadaro. Pane mahandwriting maviri anonetsa kuverenga yaprofesa neyadoctor. Vane habiti yekungoisa maraini. Havane nungo dzekunyora. Imbotaridza ari padhuze nekuti Jehovha ngaakuitire zvakanaka. Mwari varambe vachidaro. Tigare zvedu pasi, tigamuchire baba namai Masinire, our leaders weku-Women's Fellowship vanga vachititungamirira zvine upenyu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Kune vakauya kuprayer yanezuro Maxen, takanga tiine situation yatakabvumirana kuti we are just praying and keep quiet, we don't share. Andedya Mwari vakatitira zvakanaka midnight yesterday we takapadarika. Jehovha ngavatiitire zvakanaka. Munamato unoshanda. Can I repeat this? Munamato unodi. If you have a problem, pray. Amen and amen. Takanga takatarisana nerufu kudai tichiziva kuti any minute nezuro ndakatadza kumwa tea kunyangwe nanga ndisingatsanyi because nguva yataimwa tea mafoni aipinda kusvika ndatozobva patable because unenge uchinyatsoziva zvakatarisana nesu. But regai ndikuudzei chokwadi, kana vanhu vakanamata vachirevesa Mwari vanopindura minamato. We are safe, life is safe, we are good, and he is home. Mwari ngavakudzwe. Kana wanga usipo, don't ask kuti chii chakaitika. Ndakati munhu wese anenge ashare shamu. Kwete shamu yanorohwa neni inini. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti vanhu havatendi kuti mufundisi anogona kundituka, asi vanotenda kuti anogona kundiropafadza. But rega ndikutaurire chokwadi, munhu wese akapiwa simba rekublesa ane simba futi rekutuka. Munombozviziva here izvozvo? Munhu wese anovaka anopwanya. Makambozviona izvozvo? If you want to break a building, you ask the builders or the architects to say topwanya nepapi. Andede. Because ndo vanombovaka saka vane mukana futi wekudi. Kana uda kubvisa magetsi, hauiti dzungu rekungonokwachura tambo. Iwe ndo unozobviswa uchifunga kuti uda kubvisa. Unotobvunza vanoita magetsi, ndo vanoita simba rekudini futi rekunodisconnecta. Kana voda vodi futi woreconnecta. Saka zvigarai mazvibatisisa vakanga varipo. Don't be overexcited and shared. Zvataida Mwari vakatotiitira zvakanaka. Nhasi tichibva pano tine baptism kumission house. Saka patiri kuenda vese vari kubhabhatidzwa munoita moita logistics, but nekuda kwekuti ma-leaders vamwe vari committed, I'll just pick vanhu vandoda kuti tiende navo. Anditi mai leader wepraise team ari busy. Mai makanda vanonotibatsira kuimba vachibuda vanoenda vanozopiwa another 2 people na leader moenda navo zvotiitira zvakanaka. Mai mukomba choto be ready, ndimuri kunopinda mvura patinenge tichibhabhatidza vanhu nevari kubhabhatidzwa namai mufundisi. Timu yandiri kuda yadi yakwana. Ma-leaders ese be busy nezvamuri kuita. Mai mukomba choto nevandadema nemazita tiri kuenda tese tonoita zvandadini zvandataura. Mwari achitibatsira
ndiri kuda kuenda futi ikoko zvakare. Ndinogona kuenda nababa Masinire, noti Masinire, baba Masinire vanosara, baba Manhivi naamai Handei. Tino timu yandataura ndiri kuda kuti tichipedza service molodha vanhu kumission house. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka, tonobhabhatidzana ikoko. Mwari ari mubatsiri wedu muzita raJesu, amen. Baba sekuru nambuya Chakata pari kunodaidzwa Rudaport cell group. Munoenda kuRudaport cell group, mapedza mozoenda kuThe other leaders. Nai Mwari ngavatiitire zvakanaka kuti ndibvise fasting yenext week Monday. Pano vanhu vanofana kupfuura 200 vanologa in kuMonday midnight prayer mangwana 12 techinamata kubva na12. Just log in paFacebook, tichatumira link na midnight ya 12 techinamata. Then Saturday tikasawanda Saturday kuzonamatira revival. Zvinoreva kuti Monday, Tuesday, Wednesday tichitsanya. Kana uchida akana tisina basa, kana tisina kuitwa, rinofana kuzongotsvagirwa nguva yekuriita. Handizvere? Basa rinofana kuitwa, kana risina kuitwa rinozongotsvagirwa nguva yekuriita. Bvunzai vakaramba chikoro, vakaramba kuverenga mazuva ivayo, but izvezvi vari kutoverenga, pavasina kuverenga vane maverengero avari kutoita muindastry. Saka basa rikasaitwa pane nguva yarinozongoitwa. Mazuva zvandinoedzedzanangura, basa rikasaitwa pane nguva yarinozodii, yarinozongoitwa nemaitiro arinozongoitwa navo. Mwari verugare vachitibatsira muzita raJesu, amen. Nhasi ndoda kumira panapa ndofunga zviziviso zvangu midnight prayer mangwana 12. Log in paFacebook, let's pray together. Saturday 6 a.m. ngatinge tiri pano. Usadya chegumi muna November. Batanidza yaJehovha iende kuna Mwari. Zvitiitire zvakadini? Zvakanaka. Budgeta mari yerevival, yekuuya kurevival. Taura nevane dzimotikari dzavo, tiende kurevival. Vanhu vekuNorthofondekazi, you are so blessed, hakuna munhu anofana kunetseka. Kungotaurawo kuti handina transport, tongonoti anogara padhuze newe ndiani, wotongotorwa. Saka every cell group tauriranai tikwanise kuuya kurevival. Handitika tauriranai. Vaya vane dzimotikari, those vane dzimotikari, ingotsvaga 1 or 2 waunotakurawo mota mako. Anditi ndo panotangira the power of blessing through sharing. Anditi nhasi ndoda kutora minutes mashoma. Present worship yanga iri pano weekend yose. Chechi ino yakanaka. Ndoda kuverengerwa namai mufundisi nhasi. Ndoda kuparidza nehama yangu iyi. Paridzirwa nehama yangu iyi. Mirai vaverengi. Sorry, nhasi ndoda kuverengerwa nawo for a special reason. Vatenderewo vauye. Nhasi handisi kuda kugara pano kwenguva yakareba. Ndoda kuti present worship idzoke, nekuti randiri kuda kutaura nezvaro nderekurumbidzwa kwezita raJehovha. Asi tinorumbidza, tataurirana kuti chinombonzi praise chii, ndiani akamboita. Ndinofarira David naSolomon, baba nemwana. Vangani venyu vanozviziva kuti Solomon mwana waDavid akabva pamukadzi waUria, Bathsheba. Waizviziva? Even ukaberekwa nechifewe, kana dzikaburuka nyasha unotongoita zvakanaka panyika yevapenyu, zvisinei nekwavabva nako. Vanhu vazhinji munotaura yaJabhezi, akatobva nekwakusingaiti. Handiti? Ndo zvazvinoita. Ukaona vamwe vanoridza redhiyo wofunga kuti vanoonererwa, havasi kuonererwa. Vakanga vajaira ngoma, vari kutenda transformation. Maimufundisi vativerengere, ngavaverenge kuna Jeremiah 17 verse 14. Muverengi veshoko zvakanakisa. Takatosangana kuchechi tiri mukomana nemusikana, kune vanga vasingazivi. Vaive AFM on campus secretary, indiri chairman paku. Handiko kwatakatangira, takasangana kuprayer room. Zvatazopedzisa nyaya dzacho. Ndichaverenga Jeremiah chapter 17 verse 14. Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for thou art my praise. Randina rukuti, heal me, Lord, and I'll be healed. Save me, and I'll be saved, for you are the one I praise.
Can I repeat this? For you are the one I praise. Jeremiah ari kukumbira enda kuna everengai. Ndiporesei Jehovha, ipapo ndichaporeswa. Ndiponesei, ipapo ndichaponeswa. Nokuti ndimi wandinorumbidza. Batisisa, pekuti kana ndarumbidza Mwari, ndinoporeswa ndi kuna First Chronicles, 2 Chronicles chapter 5, verse 1 to 14. Hanzi na Jeremiah, imi Mwari, ndiporesei, ndirapei, nekuti ndimi wandinorumbidza. Batisisa pakuti Jeremiah ari kukumbira kupora nekuda kwekuti anorumbidza Mwari. Gadzirira kurumbidza Mwari mangwanani ano. Hande kuna Chronicles, 2 Chronicles chapter number 5, verse 1 to 14. Ndichaverenga. Thus all the work that Solomon made for the house of the Lord was finished. And Solomon brought in all the things that David his father had dedicated. And the silver and the gold and all the instruments put he among the treasures of the house of God. Then Solomon assembled the elders of Israel and all the heads of the tribes, the chief of the fathers of the children of Israel, unto Jerusalem, to bring up the ark of the covenant of the Lord out of the city of David, which is Zion. Wherefore all the men of Israel assembled themselves unto the king in the feast which was in the 7th month. And all the elders of Israel came, and the Levites took up the ark. And they brought up the ark and the tabernacle of the congregation, and all the holy vessels that were in the tabernacle. These did the priests and the Levites bring up. Also King Solomon and all the congregation of Israel that were assembled unto him before the ark sacrificed sheep and oxen, which could not be told nor numbered for multitude. And the priests brought in the ark of the covenant of the Lord unto his place, to the oracle of the house, into the most holy place, even under the wings of the cherubims. For the cherubims spread forth their wings over the place of the ark, and the cherubims covered the ark and the staves thereof above. And they drew out of the staves of the ark, that the ends of the staves were seen from the ark before the oracle, but they were not seen without. And there it is unto this day. There was nothing in the ark save the 2 tables which Moses put therein at Horeb, when the Lord made a covenant with the children of Israel, when they came out of Egypt. And it came to pass, when the priests were come out of the holy place, for all the priests that were present were sanctified, and did not then wait by course. Also the Levites, which were the singers, all of them, Asaph of Heman, of Jeduthun, with their sons and their brethren, being arrayed in white linen, having cymbals and psalteries and harps, stood at the east end of the altar, and with them 120 priests sounding with trumpets. It came even to pass, as the trumpeters and singers were as one, to make one sound to be heard in praising and thanking the Lord. And when they lifted up their voices with the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised, and it came to pass, as the trumpeters and singers were as one, to make one sound to be heard in praising and thanking the Lord. And when they lifted up their voice with the trumpets and cymbals and instruments of music, and praised the Lord, saying, For he is good, for his mercy endureth forever. That then the house was filled with a cloud, even the house of the Lord. Verengai nechishona 13 and 14. Ubatisise pekuti pavakabatirana kuimba pamwe chete, the house was filled with a crowd. So to the extent that the priest could not preach, presence ya Mwari yakazadza imba ya Mwari kusvika pamushumiri kutadza kushumira. Ndichaverenga verse 13 ne 14. Zvino varidzi vehwamanda navaimbi
vakati vachiita mawa, vachiita nenzwi rimwe vachirumbidza nokuonga Jehovha, vakati vachiimbisa pamwe chete nehwamanda namakandira nezvokuridzisa nazvo, vachirumbidza Jehovha, vachiti nokuti akanaka, nokuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Ipapo imba yakazara negore, iyo imba yaJehovha. Naizvozvo vapirisita vakanga vasingagoni kumira pabasa nekuda kwegore, nokuti kubwinya kwaJehovha kwakazadza imba yaMwari. Mwari varopafadze mai vekumba kwedu pamwe chete nekuverenga vhangeri kwakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ukazoverenga kuna mapisarema David anobva ati, let everything that has breath praise the Lord. Psalms 150 verse 6. Chese chine mweya machiri ngachirumbidze Jehovha. Pandakuverengesera yapa, David ane time yaanotamba kusvika nguva yemukati yaonekwa. Pandaverengesa kubva kuverse 1, zviri kunzi varume veumhare, anditi vapirisita nevaitonga naSolomoni vakabayira mbudzi nemombe kusvika zvisingachaverengeki. Pataverengesa, Solomoni akanga apedza kuvaka chechi, akunotora Ark of the Lord from Zion kwayaichengeterwa nababa vake David. Vakomana vanoridza muri kundinzwa nevanoimba, vakuru vesvondo vakabayira zvibayiro, vakaunganidza. Vapedza kuunganidza zvavanounganidza, areka kwakutakurwa nevapirisita. Pataurwa nyaya yemacherubims. Macherubims, it's a type of an angel inominister paaritari, kureva kuti vanhu vanouya vachiimba kupraise and worship nepanomira mufundisi. Kana church ine presence yaMwari, munhu waMwari haamiri ari ega. Kune chinhu chinonzi macherubims, vatumwa vekudenga vanoshumira but vasingaonekwi nevanhu. That's why muchiona kuti pamwe pacho munhu anochuza kupinda murealm yemweya, otaka kubatirana nevatumwa, oimba zvaasingaimbe mazuva ese. Why? Papulpit panozara macherubims, ngirozi dzinoshumira nevanoshumira. Vapedza kudaro, hanzi vakapinda muchechi. Solomoni sababa vake David akanga aine impartation yekuti pese paanenge afara anoda kuti zvimborira. Remember, pari kunotorwa areka kumba kwaObed Edom ichiendwa nayo naDavid. Pandakambokuparidzira paya, zvinonzi vakabayira mhuru dzakakora nezvibayiro zvakawanda. Every 3 steps paibayirwa chibayiro. Uri kuona here masimilarity ari pakati pababa nemwana pakurumbidza Mwari? Ende paitakurwa areka zvakare ichienda kuZion, zvinonzi vapirisita vaive vakuru. Ndo pakazotamba David kusvika mai vapopota. Apa tiri kuti pavakazonopinda mutemple, watransfer presence yaMwari kubva muZion vachipinda nayo muareka yakavakwa naDavid naSolomoni. Yakanzi, iwewe David, you are a man out of my own heart, but hauchazovaka kereke nekuda kundivakira pekugara, nekuda kwokuti maoko ako asviba. Wauraya Uria murwi wako wehondo, ukatora mukadzi wake David. Vakadzi vako vakazviita manheru, asi vakadzi vako vachararwa navo masikati. Mumba mako muchava nerebellion, uye hauchazondivakira kereke. David obva ati kuna Solomoni, wona Solomoni mwanangu, ndakuenda nzira yevanhu vese, asi sara uve murume chaiye, kureva kuti chipedzisa kuvaka areka, Solomoni azopedzisa kuvaka areka. Ndo pandiri kuverenga
pekuti Solomoni apedza kuvaka areka, but ari kuziva kuti baba vane nguo yakamboonekwa vachifarira areka. Ndine vanhu here vari kupresent worship, kana mauya pano masikati ano, ngatimbomirai zvevanhu timbotendera vatuma kutishandisa. Ngatimbomirai kutarisa kuti vanhu vanofungei neni. Vamwe vakatofuguka denga rikavaropafadza. Why? Pamberi pane nguva yekurumbidza. Apa hanzi Solomoni neaive navo vakabayira. Vapedza kubayira, vapirisita vakabatawo dzavo dzekuridza. Vane zvavairidza zvimasimbozi. Vanoimba nevanoridza hwamanda kwabva vagara pazvinhu zvavo. Hanzi they joined their voices to be one. Pavakarisimudza, utobva tanozadzisa panoti when the praises go up, his glory comes down. Pavari kuimba vari in one accord. Nyaya ye-one accord haina kuperera kuna makoronike. Ine painozomboenda futi panoburuka mweya mutsvene. Zvinonzi they were praying in one accord. Mweya mutsvene ukavaburukira vakataka kutaura nedzimwe ndimi, vanhu vakafunga kuti vakadhakwa. Apa tadzokera kuna makoronike. Makoronike ari kuti apa havana kudhakwa kana kutaura. Chechi yakazara negore, kureva kuti gore riya ratakambofamba naroko tichikurosa Ijipita radzokera futi. Rikati mandirumbidza saMwari, ndadzika pachigaro chekudenga, ndaburuka pane vanhu. Kana ini ndasvika muridzi wehondo, nevanhu havachaparidza kusvika vapirisita vaona kuti presence yaMwari iripo, isa hatichagoni kutaura kana iye muridzi wacho atoburuka kare. Nhasi mangwanani anoda kuti patinodaidza present worship very soon, iwe umbodzokera kuna Jeremiah uti chirwere chemwana wangu nechirwere changu nezvinondibata Mwari ngazvipore. Why? Nekuti ini ndakurumbidzai. Shoko raMwari rinoti, Jeremiah oti ini ndiri muprofita, hakuna unganditurika ruoko, nekuti vanhu vakamirira Jeremiah. But imi Mwari chindiporesai. Why? I praise you. Nekuti ndinokurumbidzai. Mwari ndinofanira kupora. Vamwe venyu pamunoona present wechipi chisvetuka kunoku, munoti vari kuita mafanizi. Pamunoona vanhu vachitamba, munofunga kuti they are not dignified. Vamwe venyu hamutori na maturity, unenge uchitarisa kuti ari kutamba sei. But rega ndikutaurire, kana zvinoridzwa zvikaridzwa, vanhu vakaimba vachirevesa, denga rinovhurika chete. Mwari havarambi vakanyarara. Mangwanani ano iwe neni tine basa mudikani. Nhasi handina imwe yandiri kuda. Ndoda kuti present worship iuye kuno. Ma-elders angu nema-leaders, chechi ndeyedu, ngatimire panzvimbo. Ndinoripita futi kuchurch board nevakuru vesvondo, chechi ndeyedu. Tisu takatunga mutumirwa naMwari kuzolida, ngatirege kutora fun out of these children. Pavari kumira kumberi kwedu ngatibatirane navo. Timboti nhasi tinotambira Mwari, nhasi tinorumbidza Mwari, nhasi tinonamata Mwari netsoka dzedu. Pamwe pacho dignity yakatadzisa vanhu kumira zvakanaka. Uyai mumire kumashure kwangu. Dignity yakatadzisa vanhu kusvika pavanofanira kusvika. Ukaona uri kutsvaga chitauro chekupukita misodzi usati wazadzwa nemweya, pane dzimwe nguva yekuti madziwa ndeako, ukahadya urwari. Kune mumwe munhu wandoda kuti nhasi ndiri kutenda kuti toda kumborumbidza Mwari. Kurumbidza Mwari zvekurevesa, toda kutotangidza kubva kupraise kuenda kuworship. Chirwere chako ngachipore nekurumbidza Mwari. Vana vako ngavapore nekurumbidzwa kwezita raJehovha. Iye ngaamboburuka. Shoko raMwari rikagara mubhaibheri, hatina kwatinoenda. Ngariburuke ribve umu rimbouya panyika yevapenyu nezita raJesu. Nhasi toda kurumbidza Mwari. Chechi tinayo, but ngatirumbidze Mwari. Pano pakarira macheso unonyatsoona kuti vana baba vanotamba. Vana baba ngatimbotambai, timboita zvinoita kuti dzimba dzedu dzirapike. Vana mai nevanakomana vana vadiki tambai. Regai kutitarisa, nhasi tauya kuzorumbidza Mwari nemazwi edu, nekuimba nekutamba. Ndo marumbidziro ada kuita Mwari. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe. Ndakukombeka areka, nevatumwa vanomira paareka ngavaburuke.
Mwari ndiri kutenda kuti vatumwa vakuburuka. Nhasi hatikurumbidzei tiri tega, hatikutsvagei tiri tega. Isai simba nenyasha pakereke. Patakutanga kukurumbidzai, zvirwere ngazvipore, mweya yetsvina ngaitame, vakatapwa ngavasunungurwe. Baba, ndinodediketa kereke ino izare nemweya. Vatumwa vehondo ngavaburuke, vana Gabriel nevatumwa vekuimba ngavaburuke. Timbokurumbidzai Mwari nezvamakatitendera nazvo. Baba vangu, kudzwai, zita renyu ngarikudzwe. Areka ngaipfute moto, kereke ngaizare nemoto. Areka ngaisimudzirwe mangwanani ano, zita renyu ngarisimudzirwe mangwanani ano. Baba, ndinokuremekedzai. I dedicate this service as we sing and praise and worship. I pray for your presence. Kana mandinzwira nyasha Mwari mangwanani ano, burutsai vatumwa vaburukire pakati pedu. Baba vekudenga, kana makandinanira guta rino mangwanani ano, ndiri kutenda kuti vatumwa ngavaboburuka. Mwari vekudenga, kana makandinana muguta rino Mwari, regai kundisiya ndiri ndega. Ndiri kutenda kuti vatumwa vanoburuka mangwanani ano. Baba, ndinokutendai kuti handina kuuya pano ndiri ndega. Makatendera kumira kwangu muguta rino. Denga ngarimvwaruke mangwanani ano, denga ngarizuruke mangwanani ano. Vatumwa ngavaburukire panzvimbo ino. Baba, ndinotenda kuburuka kwevatumwa, ndinotenda presence yamweya mutsvene, ndinotenda simba ramweya mutsvene. Baba, tiitirei zvakanaka. Baba, ndinotenda kuti muri Mwari. Sheka ravakausuma, riya mandara vakausuma, monoto vakausuma, riendereveke usuma, mandara vakausanda. Mweya mutsvene, taurai zvamunoda. Mweya mutsvene, taurai zvamunoda mangwanani ano. Mvepo wenyu ngamuburuke. Baba, ndinokuremekedzai kuti muri Mwari. Zita renyu rikudzwe. Ramandara vakausuma. Yes, Lord. And he stayed from praise and worship. Toda kurumbidza Mwari. Hallelujah. Vari muno ngatimbowevha yemaoko. Hallelujah, hallelujah. Kuimbira Jesu ndinofarira, kuimbira Jesu ndinofarira, andinofarira, endinofarira. Hallelujah, amen, ndinofarira. Kushandira mukonesi ndinofarira, kushandira Jesu ndinofarira, ndinofarira, ndinofarira. Hallelujah, amen, ndinofarira. Kushandira Jesu ndinofarira, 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 ndinofarira. Hallelujah, amen.
kumasaisai ikokubata kwa Mwari takuona kwauyane Thank you, Jesus. We thank you, Lord. Let's go. Let's go. Chipoita mere mere chingwe. Aha. Hey. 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 Ona Jesu ni mambo. Hey. Jesu ni mambo. Ona Jesu ni mambo. Hey. Jesu ni mambo. Yati Jesu ni mambo. Hey. Jesu ni mambo. Ona Jesu ni mambo.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Sister Jive endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ungasali sifuna ukunyakaza. Hallelujah. Amen. Ungasali sifuna ukunyakaza. Yes. Amen. Hawu Jehova evula iminyango. Hawu Jehova evula iminyango. Ongavula. Jehova evula iminyango. Jehova Jehova evula iminyango. Jehova evula iminyango. Jehova
tapinda. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Jesus. Mangwanani ano toda kungoti Mwari. Muri mutsvene kuupenyu hwedu. Thank you. Mwari makafanira nerumbidzo. Jesus. Maoko edu tinamasurira kwamuri. Thank you, Lord Jesus. Let's just worship Him together. Thank you, Lord. Muri mtsvene, muri mtsvene, muri mtsvene Jesu. Tinosimudza maoko torumbidza, toti muri mtsvene Jesu. Muri mtsvene, muri mtsvene, muri mtsvene, mtsvene Jesu. Tinosimudza maoko torumbidza, toti muri mtsvene Jesu.
Yesu. Notenda usene wenyu pansi boino mwacho. Nosimuza mawapele na maranango. Tatendera rasekereke kuchumuri musene mwani. Mawapele akasimuka tichikuongani. Tichitenda kunapa kwenye Yesu. Mangarananaremekezwa yuwani. Tunorumbiza sitarenyu wani. Tunorumbiza sitarenyu Yesu. Makanaka mangaranango. Musitane muropara Yesu. Hallelujah. Kuna sita sera Yesu. Kalana kunenda akuri. Kalana sita kuna sita sera Yesu. Kalana
Thank you, Jesus. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Thank you, Lord. Karibongwe sitarashe kwayana rake mwari wandifira no parake kwayana rake mwari Rumbidzo nebiyose eshake muchene Rumbidzo
kwamuri Jehova. Uyemi mwari wazerena kutendeka. Tinokutenda Jesu mwanadamu. Tinokuremekeza imurakuremerera. Uyamutsvene piwa imbiri mwanadamu chakamire. Remekedzwa imurambira mukwanise kutenda kwedu. Uyamutsvene, you deserve all the glory. Uyamutsvene makakodzera nembiri yose. Mangwananano makafanira nerumbidzo. Moyo yedu inokuremekedza mangwananano. Jehova mugere pachigaro chitsvene. Ngariremekedzwe zita renyu mangwananano. Ngaripiwe mbiri yose mangwananano. Mangwananano tinokutendai. Jesu weNazareta remekedzwai. Nezita raJesu weNazareta tinokutendai murapi mukuru. Iyemi munosunungura vakasungwa. Muchengeti, muchengeti. Iyemi mutariri waIsraeri asingakodzire. Tinokutendai namangwananano. Mweya mutsvene kuopano inyasha. Tinotenda idzodzi nyasha. Mangwananano kamuchirewo rudidzo dzedu. Nezita raJesu weNazareta tinokutendai mweya mutsvene. We worship you Jesus. Tinokuremekedzai mangwananano. Torai nzvimbo yenyu mangwananano Jesu. Torai nzvimbo yenyu mangwananano chakamire. Torai nzvimbo yenyu mangwananano Jehova. Nezita raJesu weNazareta we worship you Jesus. Makanaka mweya mutsvene. We give you glory and honor. Muzita raJesu weNazareta. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Tinokupa imbiri Jesu. Tinosimudzira zita renyu. Makanaka Jesu. Thank you Jesus. Makuva takamborova. Achina kubatsira. Chasara panyika ino. Njeche kunamata. Chasara panyika ino. Njeche kunamata. Iwo makuva takambo. Iwo makuva chasara. Panyika ino. Njeche kunamata.
What a mighty God we serve. Thank you, Jesus. You are faithful, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Come on, bless you. Come on, bless you. Come on, lift up your hands unto the Lord. Thank you, Lord Jesus. We worship you, Jesus. Makana kajesu. Simuzari wako wako. Makana kajesu. Simuzari. Uchiti. Makana kajesu. Yes.
Rumbidzo, Tenda nakuba ilo. Tenda nakuba ilo. Tenda nakuba ilo. You are Yahweh. Hey, hey, hey. You are He's here.
My God. Jesus. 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 Shino simutsamalo. Let your presence reign.
My soul says yes. Says yes. Says yes. Says yes. Lord, my soul says yes. Says yes. Says yes. Says yes. Says yes. Says yes. My God, I am. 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 I am.
maringa vakudzwe masikati ano zita raJehovha ripiwe mbiri, nyasha dzavo dzirambe dzichiremekedzwa muzita raJesu. Kana paine munhu asina mwana anenge atanga kusvika ndo andopataure. Pane vasina mwana anenge angokurumidza kusvika kustage nderake muzita raJesu. Hallelujah. Baba ndokutendai kuti paagamuchira ana kugamuchira zita, baba wangu ngaagamuchire mwana. Baba wangu patinosvika nguva ino gore rinouya ndiropafadze mwana mukomana nezita raJesu. I release this blessing pamusoro pake Mwari. Ndiri kurilisa mwana mukomana nezita raJesu. Ukatarisa anga chirida chako chakwaifana unyatsomhanya pamwe pacho ukafamba uchitarisa vanhu zvinotongofanana zvakadaro.
unotoreceiva gore ino yangu vainondoda kurambatira mwana mukomana muna November, just before appreciation. You must testify and say it is done. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aita number 2 ndichakupara ndakushandisa izvezvi kusvika ndapedza. Unochitora kana ndapedza. Next time kana ndikatongodaidzira unotongoya uchimanya. Vanhu vazhinji vanofunga kuti kumhanyira Mwari kunonyadzisa, asi pakasvika mbavha unonyatsorova pasi. Kana uchimhanya zvekumhanyira mbavha chaicho magogo ese anosara muno. Vanhu vachimhanya muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Pane pandiri kungonzwa kuti we need to pray one more time. Tingonamata zvakare one more time. Ngoti Mwari, pandinouya kuchechi, let it not be a habit but a sign of breakthrough. Pane maiki iri kutarisana neni ekoni. Kune mumwe munhu anoda kuti angonamata ati every service that I come to, I need to receive. I don't really, munoziva pane chimwe chinhu chinondirwadza kuti kune munhu anouya kuchechi asingakwazisani nevanhu. Kunouya munhu anouya kuchechi asina basa nevanhu. Kune munhu anouya kuchechi achioperate ari one. Kune munhu anouya kuchechi achitaura vanhu vekuchechi. Kune munhu anouya kuchechi achitsvagira vamwe mhosva. Kune munhu anouya kuchechi aine utsinye. Ndoti munamato watiri kuita ungoti Mwari, when I come to the church, give me a mind that is ready to be blessed. Amen and amen. No matter mufundisi vaparidza zvakadii, mbeu inofanira kudonhera panevhu rakakora kuti imere. Pamwe pacho havazi mufundisi, hunhu hwako. Amen and amen. Pane pamwe chinhu wani chandinogara ndichinamatira samufundisi kuti Mwari, bvisaiwo mweya wekunyadziswa mandiri, kuti pandiri kutomira ndichitoparidza apa nditorevesa, nditotaura kwete kuparidza randisingaite, but every Sunday I need to receive something. Ndinoti umwe munhu prayer yatiri kuita here, it's about us. So many people are blaming others instead of blaming themselves. Kusabudirira kwako nekusakomborerwa kwako, kumwe kwacho hakuna mamhepo, kumwe kwacho hakuna vanhu, kune hunhu hwako. Ndaiverenga status yemwe munhu manheru ndichipedza kunamata kumapasi 1, yainzi kana uchisvotwa nenifa, wochizotarisa kuti munhu iyeye, why do you not say God bless me? Unomuka kuzotaurira munhu kuti kana uchisvotwa nenifa usiku, pakati nepakati peusiku. Vana Silas nana Paul vaigadzirisa zvinonetsa, vamwe vachigadzirisa zvinonetsa unenge uchisvotesa vanhu. Can I tell you this? Blessing is a mindset. If you are not ready for a blessing, you will never be blessed. Create a mindset that is receptive to blessing. Create a mindset that is ready to receive. Mweya mutsvene aindizarurira rimwe zuva muprayer achiti ukaona anotadza usatsvaga nzira yekumuparadza. Ukawana anotadza usatsvaga nzira yekumuparadza, nekuti Jesu ndova akavinga. Saka pauri kuedza kuparadza munhu uri kutorwa nemuchinjikwa, wapedza wonamata Jesu wawanga uchirwa naye manheru. Munhu iye andishisa kuti shuwa usiku unomuka ubva kuti kana uchisvotwa nenifa usiku. Isu ndopatiri kuti Mwari pavha ngadzirege kuuya pagedhi pangu. Mwari rangariraiwo vana vangu kuzvikoro. Mwari rangariraiwo chekudya changu. Mwari rangariraiwo chekupfeka changu. Iwe uri kutarisira umwe kuti afi. Oti patiri tongomba one song titi shendinzwe nekufara ndinzwei ne tsitsi dzenyu. Timbosvika panguva yekuti umboti Mwari ndinzwei inini. This prayer, let it not be on others. Instead of kufunga kuti watadzirwa, funga kuti watadzirei Mwari. Amen and amen. Instead of kufunga kuti watadzirwa, funga kuti God chicha. Job anoti Mwari, zvichida vana vangu vakutadzirai kumafuro, ndinokumbira ruregerero on behalf of my children. Haana kufunga kuti vari kurwa naye ndiani. Akafunga ukama hwake naMwari
kune vanotarisa mastatus, ndakaisa pastatus yangu ndikati usaunganidza pfungwa dzevanhu, usaunganidza vanhu, unganidza nyasha. Nyasha dzinokuunganidzira vanhu vanokuda nevasingakudi, vasingagoni kukuparadza. Instead yekuunganidza makuhwa, instead yekuunganidza nyambo dzinoshotesa, chimbounganidza nyasha. Can I repeat this? Iti Mwari ndipewo simba rekuunganidza nyasha. Pandiri pawande nyasha, pawande izwi renyu, pawande kugona kwenyu. It's all about me. It's not about them. Ngatingoimbai 2 stanzas umbonamatira upenyu wako. Iti Mwari, redirect me, the purpose of coming to church. The purpose, vamwe vakauya kuno kuzototsvaga zvinonetsa. Vamwe vakauya kuno kuzotsvaga shamwari. Your friend is so important more than the word. Vamwe venyu mune ukama, iyo zvinhu wakagara apa, uyu nditete, uyu muzukuru, uyu ndiambuya, uyu ndisekuru, munhu wese yahama yako panapa. That's confusion. We are kuchechi namata Mwari. The saints, let them remain saints. Regai kuswera muchibatanidza zvikama zvisina basa, vana soko muchiunganidza mamhepo. He soko mukanya, he shumbabu, he mavhura mawi, he muri kuzviunganidzira mhepo. Tsvagai nyasha. Kuchechi hakusiko kutsvaga vanhu mitupo yavo. Kuchechi tsvaga zvinhu zviviri, Mwari, zvitatu, Mwari, mari nemhuri. Siyana nezvimitupo mitupo, siyana nehonzwa. I want to teach you this. When you come to church, seek the Lord. Vama muchawirirani mudzimba nekuda kwechurch. Zvinyaya nyaya. Budai ndinoti munhu amboti Mwari ndibatsirei ndizive chandavinga. Munamato uno it's about you. Iti Mwari ndibatsirei ndizive chandadini chandavinga. Ndoda kukuvimbisa chinhu 1. Ukarwara ukagara muchipatara for 3 weeks every day, unosara neni nemukadzi wako kana neni nemhuri yako. Ava vana waona. I want to repeat this. Amai dzaudziona idzi ndibvunze, gara muchipatara kwemwedzi uno kuti amai dzinodziona here? Haufi wakadziona kana 1. Vanhu vari busy kutsvagira mhuri dzavo chikafu, havana kuvinga iwe. Kana warwara unoatendwa nehama dzako. Mazwana ndotara why should I unofanira ndikakumbire kubasa kuti ndakaenda kunoona churchmate kuchipatara. Hakuna live rinofirwa chinzi ndichambonoona hama yangu yekuchechi. Kureva kuti kuchechi hakugadzirwe hama, kuchechi kunotsvagwa Mwari. Wanzwa zvandoita. Ende ukarwara kuuya kuchipatara, don't expect anyone to come there. Expect mufundisi nemhuri yako, ndo vanhu vane obligation yekuzokuona. Rega uswera uchizvinetsa. Vamwe venyu muri busy kuita mabhurai nevanhu vabereki vasina fertilizer kumusha uku. Uchida kungokwana magroups. Buda magroup, namata Mwari. Can I repeat? Namata Mwari. Iti Mwari ndibatsirei ndina kunamatei ndichirevesa. Kuchechi kunotsvagwa zvinhu zvitatu. Mwari, ndonamata Mwari, ndokumbira mari, ndokumbira mhuri yangu. Ndatosila the deal. Zvako zvokuti ukapinda muprayer, ndoda kukutendai neupenyu hwababa namai moyo, ndoda kukutendai neupenyu hwababa namai Masinire. Kana kuine dhimoni rengozi royarika kukwapaidza, siyana nevanhu. Hauna chaunokombita muupenyu hwavo, hauna covering yaunoisa muupenyu hwavo. Zvenyu zvamunoswera muchinyeperana, munhu akapinda muchipatara moti I'm praying for you, vazhinji vacho hamutombonamati, mungogumira pakutaura muchinyepa pamusoro pekupromisa zvisina. Iyo zvida kubvunza kuti vataipinda navo vakabuda chechi wauchi kutaura navo vangani. But ndiwaiswera uchiti mainini embuya vakatokukanganwa kare. System yeupenyu inoti une hama dzako, kuna mufundisi, finish and clerk. Tarisa munhu ari padhuze noumudzo, ndakauya kuzonamata, ndauya iunge ngaiwewe. Wedza urimo kana haumo, Mwari vanonamata. Tarisa munhu ari padhuze noumudzo kuti iwe kunyange ukabuda chechi nhasi, mangwana ndosara ndichinamata. Iwe ukatobuda chechi ndosara ndichinamata. Usanyeperwe nevanhu. Kunzi ukabuda tobuda tese. Vamwe vakabuda vakafunga kuti vari kubuda nevanhu, abuda ndopaakaona kuti vamwe vacho vakamuti hande vasara. Vamwe vacho vakasara vato vatungamiriri, vaitokukurudzira kubuda kuti vasare vachitora. Vana moyo vakariplesa vavakavainvite.
vamwe dai vakaramba uripo usina upinda mbodi. Pambacho zvimwe zvacho zvinongoita kuti zviite. Tarisa munhu ari padhuze noti ukabuda chechi ndosara ndiri pano. Kubuda kwako hakutadzise munhu kunamatwa Mwari. Vanhu vese vamunoswera muchinyepera navo muchifunga kuti vanokudai, ifa uone sadza raanodya parufu pako. Anodya half chicken parufu pako uchifunga kuti nehama yako muno. Ukafa anodya half chicken parufu rwako. Mudzimai wako iwewe nevana vako ndo vasingamedzi sadza parufu pako. Enda parufu one maperero anoita sadza. Parufu panoitwa hovhiyo yekudya sadza. Kureva kuti parufu vanhu vasingadyi nyama, mwana wako, spouse yako, pamwe, handina kuti obvious, pamwe nesibling. Pamwe sibling yako inenge ichitobvunza kuti chiropa chiripi parufu rwako iwewe. Ukasa nehembe anenge atobata bhegi kuti hembe ndindokwana, hembe ndindokwana parufu rwako. Munhu anochema musi waunofa iwewe ndimai vako, baba vako, mwana wako, mukadzi kana achikukuda uye murume kana achikukuda. Vamwe vari kutoti tasunungurwa naJehovha zvaenda. Ndakaona vakadzi vachisiwa nevarume ini varwara. Ndikaona varume vachisiwa nevakadzi varwara. But mwana mune permanent agreement. Can I repeat this? Mwana mune permanent agreement. Ndosaka munhu wako achigara achikuudza kuti ndokuramba. Akatombokuudza before unozviziva. Uri mupenyu usati wafa akatombokuudza kuti munorova pasi. Kunyepa here. Kanganika wakaudzwa ndokusiya ukaramba uchionererwa ndokusiya. Kuzoti wafa. Saka ndoda kuudza vanhu vamunofunga kuti vanokudai muchipedza nguva muri pavari, vamwe vacho havakudei. Izvezvi chaizvo chaizvo vakaita anofirwa izvezvi panosvika gore rino yanguva inei anenge akutoti mufundisi ndadzoka ndapora, akutotsvaga mumwe. Asi vanga raunosiya pavana hariperi. Takavaviga kumakuva uko hatina kuvakanganwa tichiri kuvafunga. Mwana is a permanent agreement. Saka usapedza nguva uchinamira pazvinhu zvinopera. Can I repeat this? Vamwe shamwari dzenyu ndo maboyfriend evakadzi venyu. Uchingofa ndiye anenge achiziva nhamba dzemukadzi wako. Maiguru ndikuendesei kulunch. Murege kuchema ndiripo maiguru atopinda. Iyo chikoti uyai kudhina uri kugadzirira shirikadzi yako boyfriend pamberi apo usinganamatiri mweya werufu. Uruzvinwa mabako mchinda uyo anogona kutorera mukadzi. Ndangoti ndionoti hamabi yangu mabhiya ripere. Ozonzi atigadzirirewo bhaubhu vatopinda mubedroom. Point number 1. Mubva masiya magadzira neketeni. Mangwana ravakagadzira radonha. Ukama uri kuramba uchiswedera padhuze muchiora. Mbotarisana unoti munhu unotamba naye unomutrust. Tarisana unoti munhu unotamba naye unomutrust. Mbotarisana munoti munhu unotamba naye unomutrust. Ndochokwadi cheupenyu. Pamwe pacho torai nguva yenyu muchinamata Mwari. Murege kutora nguva yenyu muchiisa muvanhu. Ndikafa nhasi kuswera ndafa mapastors andodaidza vanhu vamunoinvite uya takambomudzwa vachiparidza atopinda. Vamwe vacho that's why muchizoona vachiruma muromo vachiparidza vanenge vachoti panogona kungomuka mukana anytime. Unoona munhu akati ndezita raJesu ukati ari kuparidza ari kugadzira chingwa kumberi pane pazvichabhadhara. Pane musi wazvichabhadhara. Sambofa wakanyepera vanhu kuti ndikafa vanhu vanondichema forever. Vanhu vanongokuchema. Life is so simple. Ndakaona parufurwa mama wangu tichibva kumakuva mava matoparadza zvese zvatopera. Vanhu vakutoshandisa seyardstick kuti paya takamwa madhiringi. Havanei nezvekufa kwavo, vane zvekuita nemadhiringi avakamwa kwete zvekufa kwavo. Vanhu vatenga uchitonamata kuti ngapafa umwe timwe futi. But ndo masystems acho eupenyu. That's how life works. Namata paunouya kuchechi kunonamata no chavafambira. Namatira vana vako. Namatire spouse kuti irambe ichikuda izokuchema kana usingachadiwi.
no matata tongotaura vane mainsurance ndo anenge akagarira achiona kuti iri kukura ende uchifa uchisiyira murume mota anouya anodhiraivha iyoyo uchifa uchisiyira mukadzi mota kana aona boyfriend anokwira iyoyo mboimachina mota yako ine munhu unonamata zviri nane uchituka mweya werufu mbonamata mota yako ine munhu mbonamata moyo utarise mota yamaimoyo ine munhu because anenge wasunungurwa waakuita pick and drop daungwembirwa 2 stanza umboti Mwari pandakauya kwamuri ndakauya nekurevesa ndibatsirei kuziva chandakavinga ndigare pane zvandakavinga mundinzwewo Mwari pandinonyengetera kana ndatadza ndigadzirisei ndidzokere panzvimbo 1 stanza tiende panext 10 Ishe ndinzwe nakufara ndinzwe ine tsitsi dzako idzodza unopa iwe vanhu vose ngadziuye ameni ngadziuye Imbowana mazwi aunotaura pamberi Tinokutenga igwayana raMwari. Imbowana mazwi aunotaura pamberi paMwari. Ichi Mwari ndinzweiwo masikati ano. Rangarirai upenyu hwangu pandinofamba nepandinotaura nepandinogara kuti upenyu hwangu hunake. Pfungwa dzangu Mwari dzitarire kwamuri. Ndangariro yangu itarire kwamuri Mwari. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Ndinokusimudzirai kuti makatendeka. Zita renyu ngarikudzwe. Zita renyu riremekezwe. Muzita raJesu. Masimba ose ndisangouye Jehovha chira baba ndichidzokera ndakada asi pandinouya mweya mutsvene baba masimba senyike ndashinturwa mazvita gwayana raMwari mazvita kumusoro-soro takutenda kudzivirira nemuzita Jesu. Hallelujah. Toda kuita baby dedication. Vane vana vasati vadedicate kwavada kunamatirwa. Uyai navo kuno.